baba Isabel hatina nguva chipinda chodhadhama tawe ziri kudiana nyudza igejo chokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri muchirongo wapashongora segment part 1 ndiri mukati mekufafaidza nekutaura zviri kuitika matima navasanyika iro paka ndapindira muri yeZimbabwe nzvimbo inoshevedzerwa kuti Murehwa kwa Murehwa kune nyaya yatinayo mukoma KB nemuri yeZimbabwe inyaya yakamira sezvizvi kune vanhu vakaronga kuita zvemukando vaita zvemukando muvillage yaSabhuku mwechete makaitwa magroups anokwenda kuita ABC ari magroups ekuti tiri kukanda mari asi kana vachinge vakanda mari idzi hadzingogari mumaoko evanhu kana dzakandwa vanopanana nguva yekuti anoda kukwereta mari anokwereta asi kana aikwereta anodzora neinterest neimwe mari pamusoro ndizvozvo ichinyorwa mubhuku kuti kana vanhu vakuzogovana kupera kwegore sezvizvi ndio nguva yakwana kuti vakawanda vakugovana mari dzedze zvichienda nekuti mari dzakakwirira kangani vanhu vakadzorera kangani iwe wakakanda mari saka uri kuwana mari yakawanda sei kureva kuti wakakanda haizivi yauri kuwana uchaona mari yakati wandei chikonzero dzaikwereteswa vanhu dzaidzoka dzine interest dzine mari iri pamusoro zvadaro muri yeZimbabwe inzwai mashoko andinawo yakwana nguva yekuti gore rapera vanhu vakuda kugovana chinogovanwa ndo chakabatwa mari kureva kuti mari dzinoteva dzaunganidzwa kana dzaunganidzwa dzonzi mari yedu yakasvika pakati vanotaka kuita metsi kutora mari dzakaenda kuvanhu dzobva dzaunganidzwa zoitwa mabhuku munhu wese aripo ozizwa ndo zvavepo saka taakugovana kana tichitaka totenga patsva vanoda kuenderera mberi voenderera vasingadi voregera toenderera mberi ndizvozvo chaizvo tikutukana here tikutukana here saka ndiite sei tindimurani yese baba pati vamwe vakakwereta mari vaine zvikwere kuma 1.6 vamwe vaine ma900 vamwe vaine ma250 nokuda kwezororo zvakashaya basa pakudzora mari hadzina kudzoka apo gore rapera vanhu vakuda kune vamwe vatotitaura kugovana mari dziri dzidzoke kutaura kuno kwandiri kuita munzvimbo yekwamurehwa pamba paSabhuku pakaungana zvinhu kuri kutorwa mombe zvinoenderana chikwere chako kuri kutorwa mawadrobe kuri kutorwa makitchen unit mablankets mapoto mabhodho zviri kutorwa zvakaunganidzwa pamba paSabhuku zvichienderana nekuti wakakwereta chii mari yako imari kutorera mwane mombe dzakaenda nemablankets so vamwe vachibva vaende kuseri vari kutaura kuti ichokwadi ndo zviripo hatizivi kuti kana tine madresi ekuti hongu dhetiri rasvika asi taizowana mari musi wakati zvatiri kuita zvekutorerwa zvinhu ndizviri ko iyewo aizviziva kuti musi wakati ndo pari kudzorerwa mari zvaakaita zvokusadzora iwo yakuda kugoya kune vanhu ndizvo here zviri kuitika panguva iyi ari right ndiani ari wrong ndiani ko zvinofanira kuitwa ndezvipi munhu akatora ndipese pane chekuita nezvemari izvi pane mutemo uripo kuti kana ukatora mari ukatadza kakudzosera chii chinofanira kuitika ndizvo yes vanhu vakaverenga mapepa vakanzwisisa pavanhu varimo mumagroups aya vangani vakatora mari vakatadza kakudzosera vakatora mari inhamba shuma kune nhamba yese iri mugroup okay ndingangoti 1/4 yevanhu vari group vana magroups ika ndo vasina kuita sei ndo vasina kubhadhara right 3/4 yese yakabhadhara ava vasina kubhadhara ava vatokonzera hazvifambi kana kuenderera mberi kana mari isina kuita sei isina kukwana so ndokubva vatora zvinhu vachibvaunganidza kuti zvinhu zvatiri kutora izvi tichatengesa kana tatengesa mari yedu ikakwana tisingakugovana so ndo pane nyaya yekuti vanhu vatorerwa zvinhu mombe dzatorwa but zvinhu zvese zviri kuunganidzwa pamba paSabhuku ndiani akanotora midziyo akanotora kamombe akanotora kazvimwe zvinhu kuvanhu vakatora chikwereti vasina kakubhadhara vachizvisa pamba paSabhuku right mugrupu imomo vega uri kuita zvinhu zvavo vega right bhuku redu ndinengi Washington marimira ane 450 handeipamba pane zviri pano chinokodzera kutora ndechipi vega ivo vanhu ivo votora zvinhu zvavo ununganidza saka munhu aunza nyaya kuti muti kunational FM ndiani ari mugrupu revanhu vasina kubhadhara akatorerwa mudziyo kuti ndizvo here imurehwa regai timbonzwa vedare pane vari kuita karaundi pane vari pamukando mune magroups vakatora mari vasina kukwanisa kakubhadhara saka izvozvi yasvika nguva yekuti vanhu vaite sei vagowane
mari haina kukwana, mari haipo. So vemugrupu imomo ndo vatoenda kunotora kamidziyo kune vanhu vaya vakatora zvikwereti vasina kubhadhara. Zvaiswa pamba pasabhuku, vada kutengesa zvinhu izvi kuitira kuti mari idzoserwe, vanhu vabhadhare mari, vaguwane mari. So mumwe wemunhu ane chikwereti ndiye ari kuti zvinoita here zvakaitwa izvi, zviri pamutemo here. Holiday! Tatenda pinjisi! 18 minutes past 11. Hey! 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 Nitwe